Kazivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai, toda kutenda nekuuya kwamaita pachirongwa chino, ende sekutaura kwatoita mazuva ose, ngatirambe tichitumirawo dzimwe hama zvatinenge tadzidza pano on any platform, especially on social media. Ungawa ma WhatsApp groups, I've come to understand that there are so many WhatsApp groups dziripo where people are sharing these messages. Marara pachikukumburai vari kuita izvozvo. Edu ma messages haana ma copyrights. We would want these messages to reach out to as many people as can be possible. Nhasi nemubvunzo wabvunzwa panapa, wandiri kufunga kuti i-follow up question yemumwe mubvunzo watakapindura waitaura kuti nemhaka yevanhu vachitya kuenda kumakuva. Saka mubvunzo wabvunzwa panapa uri kuti iwo, konai pastor, zvipoko zvinombobvepiko? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Zvipoko zvinobvepi? Now, regai nitaure ndichiti, zvipoko zviriko, zvigoritoto zviriko, madzangaradzimu ariko, but ndira kufara kuti munhu yabvunza kuti anobvepi. Kureva kuti munhu haasi kuti kune zvipoko here, ai ari kuti zvinobvepi. Ende ndofunga ndo mubvunzo wakakosha iwowo, kuti zvazviriko zvipoko, madzangaradzimu, magoritoto zvimbori zvii, zvinobvepi? Ndo mubvunzo wakakosha. Muparidzi chapter 9 vhesi ya5, mavhesi atakaverenga patakadzidza nyaya iyi paitaurwa nyaya kuti mhaka yavanhu vachitya kuenda kumakuva. Muparidzi 9 vhesi 5, nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Ndo patiri apa vanhu vaMwari, taivapo patakambopindura tichingoripo ende hatibvipo. Challenge yatiri kupiwa neshoko raMwari ndeyekuti at the end of the day, tapedza kuverenga mavhesi akaita saiwaya, tizvibvunze kuti whom do we want to trust? Should we trust God, or we trust men, or we trust the devil? Vanhu ndo vanotiudza kuti zvipoko ihama dzedu dzakafa dzakatsamwa, saka vanodzoka vamoto because they want to revenge. Vanhu vanotaura izvozvo. Mushoko raMwari hamuna kana any single verse inosuggesta izvozvo. Saka isusu toda kuti tibvunze kuti watoda kutrusta ndiani, because Mwari ati vakafa havana chavanoziva. Saka kana vakafa vasina chavanoziva, saka zvipoko zviri kubvepi? Because isi takakura tichingoudzwa kuti zvipoko ukaona moto uchibuda kumakuva, munhu akafa akatsamwa, akumuka ngozi, akupfuka, akudzoka chiri chipoko, arida kufikisa vese vakamutambudza ari mupenyu kana vakamuuraya. Ndo takakura tichiudzwa, but shoko raMwari riri kuti vakafa havana chavanoziva. Handi mazvona. Saka toda kuti tione. Ende mukaenda kuna Genesis 2 verse 17, takaiverenga, Mwari anoisa pachena, musi wamunodya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, muchafa zviro kwazvo. Takaverenga futi Genesis 3 verse 4, inova opposite yevhesi iyoyo. Satan akutaura naEvha, hamufi zviro kwazvo. So you need to tell yourself today, whom do you want to trust? God had said you will surely die. Satan akati you will not surely die. God had said the dead know nothing. Satan oti the dead know something. Saka iwo unofana kuzvibvunza kuti in the context yezvipoko, whom do you trust? Kana uchibvuma kuti chipoko munhu akafa amuka, shoko raMwari richiti vakafa havana zvavanoziva, unofanira kuziva kuti wawatrusta in that regard ndiSatan. Because Satan arida kuti tese tipere taakutenda nhema dzake dzekuti kana vanhu vachinge vafa, they go into another state, havana kufa. Ndo nhema dzaSatan, against a clear, thus says the Lord, the dead know nothing. Even Job anoti they will not rise again. Inonzi necromancy. Vanhu vanoita necromancy, they believe they can rise up, they can rise the dead up from the grave. Ovadzosa kwatiri zvakaitwa paEndo anonzani Saul aenda kunoona n'anga yekuEndo. That which was a necromancer, vanhu vanoclaima kuti they can bring back the dead from the grave. Yet the Bible says in Job, they will not come again until heaven and earth is gone. Kana munhu afa haakwirizve, but vanoita necromancy vanoti isu tinomukwidza. Saka unofanira kuziva kuti ari kushandisa vanoita necromancy ndiani? Because Mwari ari kuti kana munhu afa hachina chaachaziva, vakumirira musi ucharira hwamanda vakafa vachibuda mumakuva vachimuka. But Satan anoti hakunyepa, ini ndinovamutsa ndinovaunzazve. Saka you need to know whom you are trusting. If you go and consult ng'anga kuchida kubvunza pane zvevakafa, it means you don't trust God. Saka zvipoko mukaverenga zvakazarwa 16 verse 14 manje, inobva yati iyi ndiyo mweya yetsvina inoenda kumadzimambo ese nevanhu vose ichiita zviratidzo kuti ifurire vanhu varwisane naMwari. Saka zvinonzi zvipoko, mweya yetsvina kana kuti madhimoni kana kuti ingirozi dzakadzingwa pamwe chete naSatani kudenga, dzinouya kwatiri dzichiita zviratidzo.
zviratidzo zvacho zvinosanganisira kushanduka kuva mirazvo yomoto kana mazino akareba-reba tisingaoni kuti anogumira kupi, kuti isu nemaziso edu kana tichinge taona zvinhu izvi tibhilivhe kuti saka vakafa vanoziva. Saka kana tichinge tangobhilivha kuti vakafa vanoziva, tatenda nhema dzadhiabhurosi ende tabva tasungwa mumusungo wake mukuru wekuti anoda kuti vanhu vese vasatende zvakataurwa naMwari, vatende zvaanotaura iye. So he thrives in opposing what God has declared. Iye anotaura opposite yacho, oisa action inonamatidza zvaataura kuti zvive sezvinhu zvechokwadi. Saka Satani paanoti hamufi zviro kwazvo, anobva aunza kachipoko kuti mubva mafunga kuti zveshuwa havana kufa zviro kwazvo. Anounza goritoto, ngirozi dhimoni riya rinochinja kuita zvinhu zirefu-refu. Zigoritoto imoti ndakariona zveshuwa zino zirefu-refu. Saka anenge maiguru havazi maiguru, idhimoni riri kuita zviratidzo kuti imi mutende nhema dzaSatani. Ndokuri kubva zvinonzi zvipoko. Saka mukaverenga Hebrews 1:7 inodaro kuti vatumwa vanogona kushanduka semirazvo yomoto. Saka ukaona zvinhu zvakaita saizvozvo usazoti hazviko, zviriko, asi madhimoni, ingirozi dzakarashika pamwe chete naSatani, dziri kuda kubatsira Satani kufambisa nhema dzake dzekuti kana vanhu vafa havana kunyatsofa. Saka dzinouya dziri muzvimiro zvevanhu vakafa, dzinouya dziri mirazvo yemoto, dzinouya ari mazinu marefu-refu, any form, as long as ichingoita kuti iwe neni tisare tichibvuma kuti vakafa havada kufa. The devil and his angels can take any form. Saka zvinonzi zvipoko, chingoziyai kuti madhimoni, full stop. Mwari atikomborere. Amen.